Viva, Viva Africa TV. Viva. Now masimbi haya. Tukumbomaroshe. Ya roa izveshua. Ndikumanya ndakuenda Chinese man. Ha? Ndikumanya ndakuenda Chinese man. Hey, anaroa isasimbi pasi zvedi. Ah. Nice Sasha. Mai Yoggie. What is time is money? Yes. Ukonzwa zvauri wakadzidzawo. Hanzi time is money. Ya, tazvinzwa zvichokwa. Warongooneka. Nice Sasha. Mai Yoggie. Uri kuti time is money. Ndambokubvunzawo. Nzai. Time is money. Ko kana dzapa na 2:30 imari kumayusa. Mai Yoggie futi mubvunzo wakaita sewo. Hey, ayo ndimi kama wakadzidza ndiri kuti time is money. Kutoza kuti time imari. Ko kana dzasvika pa 2:30 imari kumayusa. Tudzeka. Nzosingaite zvini. Wakaita. Nini mai manje nini Mai Yoggie? Ndini mwana ngakutorora. Abozi Musha Mukadzi. Pasina Mukadzi pasina Musha. Kuti mai manje ndenda kutofunga unyazoroa. Unoda kutorora? Zvese zvesimbi zvitenda kutombosiya zvangu izvi. Ora iti Musha Mukadzi. Musha Mukadzi. Yo, inga zvakaoma. Aiwa Musha Mukadzi because kana usina Mukadzi Musha hapana. Ndaganimbokuudza kuti vakuru vanonyeba. Zvavaita izvo zvokuti Musha Mukadzi ndokutonzi kunyeba kusingatoiti ikokwe. Musha usi mukadzi. Kuya kusi. Musha usi mukadzi. Wasasha zvandikutaura. Aiwa kana matoda totopesana. Ndiri kutaura izvi. Aiwa kuya kusi. Musha mukadzi. Musha ndokuti mukadzi. Amaiwe. Pasina Mukadzi. Hausi Musha. Hapana Musha. Chega ndikutaurire. Uri kuti Musha Mukadzi iwe uri kutozvitsigira. Iwe uchitozvitsigira. Iwe kuti Musha Mukadzi. Musha Mukadzi. Wo. Naiwe Musha zvauri mukadzi. Amai vako marooms mangani iwewe. Yeke Musha Mukadzi. Apana zvamukutaura. Viva Africa TV. Viva Africa TV. Viva Africa TV. Viva Africa TV.